But my question is, vanhu ava vaiva kupi pakaitwa rufu rwaGenius? Vakadi kungobudikira musi wacho vakati mari yedu. Ko mapepa acho ekuratidza kuti vakatengeserana adi angobuda? Ko kuzoda kusungisa Nelia ndiye here akatenga land nemafigures ari kutaurwa aya nenguva yakatengeswa stendi iyi? Handifunge kuti mari idzodzo dzinosvika kumafigures iwayo. Chinowotha mari yakawanda palendi iyoyo ibuilding nezvinhu zvakavakwa naJinimbi, not kuti land iyoyo. Nekuti tikatarisa madays akaburitswa mastands iwayo, handifunge kuti aidhura semari yava kutaurwa namai ava. So muri Zimbabwe ndinokutambirai zvakare pano pachannel ino yeZim Witness TV patinokupai maupdates akasiyana siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ingobaya button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe nemaupdates atinokupai pano zuva nezuva. So nyaya ndadzoka nayo nhasi ndeya amai vari kuclaima ivo vachiti Genius paakafa haana kutipa mari yedu. So baba vangu inini vava kupenga, ndava kuda kupiwa mari naNelia kuti ndikwanise kuendesa baba vangu kuchipatara. So vanhu ava vakaenda ivo kwa mambo kunoripota kuti vanhu vekwakadungure havasi kuda kutipa mari yedu. So chinangwa chavo changa chiri chekuti vasungise vanhu vekwakadungure kusanganisira naNelia anova iye akasara achiona zvinhu zvaiva zvaJinimbi. So izvi zvaita kuti mukadzi uyu anonzi iye Dadi Rainhau akwire kudare ramambo anoripota iye kuti vanhu vekwakadungure kana kuti Jinimbi akafa aine mari yedu asi haasuda kutipa. But the problem is baba vacho nyakutengeserana stand naJinimbi vari kunzi ivo vava kupenga. So mubvunzo wangu uri pakuti is it true kuti zviri kutaurwa namai ava ichokwadi here? So ngatimbozvionerei kavidhio kacho guys, after then tozobaya mucomment section tichimbozeya tichionesana kuti chingave chokwadi here muchitaura mafungiro enyu. Mwana wani mambo baba vangu vanhu vanefungwa mwana mukomana mwana musikana Genius abva kwandiri yanzvadze ngomwana bamudiki wangu kukama usiro basi. Genius atenga stand here Nelia achipedzisa mari Genius apa akutotivharira mageti. Samando ndayopano kuti dzorera akochi stand moko mangu baba vangu ashandi ndindoshanda ini wacho ndachistroke mati akatenga nzvimbo Genius basi zvese abhadhara zvimwe zvese zvasara mashure achada kubhadhara kwasara 9000 nemaudrop nenzi nodikatambura nzi jawo bhorani nechibhoro nemagetsi nemapoto nemagasi masola zvese hapana. Nelia wayo wakuchienda baba vari kurwara. Nelia wona baba vangu vari kurwara havana achovabatsira ini ndiri kurwarawo chitipowo mari tirapise baba titengere baba chikafu akutonditisa. But asiya foni nhamba dzangu ndanostroka kumba but amupa nhamba kuti chindifonera uye kunotisangana kumba kwababa haana kugona kuuya saka makandoenda kuiro dare kuti zvandiremera baba vangu vari kurwara vane nyaya dzavo dzavasina kuchema wamai wakumusha kwabhora dziro anorabhadharwa ini ndiri ndega. Ana bamudiki vangu vanodedza kuti kana baba wako akafa usina kuendesa mari yemagumbezi acho nemombe dziri kudiwa iwewe uchaviga boko wega saka ndoenda uyewo pana nababa. Dadi Rainhau now Dadi Rainhau wati wewe baba vako vakatengesera Genius baba vako avo ivava asi ndanzwa uchitaura kuti vane challenge vari kuchallenge yepfungwa zvese hapana kupenyuka. Saka vakatengesa sei kuna Genius? Ndakatoenda ndini kuna Genius Genius. Saka iwe wanga uripo pakaitika nyaya. Pakaitika nyaya. Genius aitenge Genius kadungure uyu mushakabvu. Iye. Right. Iwe ndo wakaenda na baba. Na baba tese na George hanzvadzi yangu. Ari kupi George? George sabu takatoita tese. All right. Maenda kuna Genius. Mukampa nzvimbo, mukamtengesera nzvimbo. Mukampa nzvimbo. Yakura sei? Pahombe pakachemerwa makano pakasoma tendi pahombe kuti vachibhadhara vachada. Pakachemerwa pakaiswa tendi panza. Ipapo. Ndepenyu. Ndepedu. All right. Ndobva akupai mari. Mune here zvinyorwa zvamakaitirana naGenius? Mapepa mazhinji akasara nasekuru Mike vari kuvarumidza kuuya asi sine nemusoro. Sekuru Mike vari kupi? Vari kuchibvonezaiwa. Asi ndo ane mapepa maagreement akaitwa
baba ndichaziziva kuti iwe dadi raichitaurira dare chokwadi da kuona umbo hwekuti Genius kadungure muchakabva akatenga nzvimbo kunewe dadi dai baba wako anonzani Kibiti Shamba. ani Kibiti Shamba Matope. taura futi Shanda Kibiti Matope. Shanda Kibiti Matope. Kibiti iwe Kibiti zvinorevei Tanoda havana kuzikanwa.